wasikambela amanga lapho wathona indaba yakho yona wahambisa ejele indaba yokulwa sesayife indaba lesilayo yonke yena we are going to give a judgment against everything silakho konke okwenzakala esilakho bese ngafonela ngabantu ngikanje ngolo awasho inkomo oh washo nje donke antshonja walwa oh lo yini yakho lo ngisiso sukumona uthethe sidale vela wenzeni lapho ngikhuluma la ngeke ngathethisa Nkosi imangele kuphela nje athi ngakuvulela mina nongithise ngayethise imangele nokukhulunywa ukuthi wahlala inyanga ethile wahlala inyanga 2 years all right labo ngoba na ngasibari kimi mafana ngokuda inewe lo mama ngwa mungalo ene mnumira parola ile mnumira parola ayo sara yo sara wena sebiara biara wena mama wena uzwana ngaza umuntu ohlakaniphile shisha koyo libamkuru wako umngakho ngapi mama ubizwa mama wakhe umngakho kabuyela akanondo kanomngakho ayikho nalo ngifuna umngakho wena ulo umlamo wakho kahlala phansi umntwana nguye hlala phansi hlala lapho wena hey kala phansi yo kala zana mama bazishona zana mama umuntu ohlakaniphile ngokukhuluma iqiniso wena ungalokuza mesayidini le ndoda yakuzalisayo yakuphambanisa kumngakho wena nxa uhlakaniphile ekhuluma iqiniso the truth must set you free yikho kwenza umuntu ubaba lalala abantwana right abantwana bona laba bafuzanga badubeke ngoba wena wasala usule sikhomba ubaba lo wakukhombisa ngoba wayebona ukuthi umngakho kakho ayisiluqala lakho ukhonjiswa abafazi they can be put under duress khona ukuzwisisa wena nxa iqiniso lakho ulazi khuluma iqiniso liyakusetha free hayi mina nobaba lo hayi mana ngiyakwazi ukuthi wena usukuthatha ngenye indlela ngoba sowaphiwa but kufuze ukuncedakale uzakhala kusasa alikula lapha namhlanje all right okay bamise umntwana nongwanga yeah lo ngwami lo kasoka baba lo ngwani hayi mina ngangithengisela amazamba nami ngihamba nami ngase ngathola umuntu omfunayo wazongenza umntwana kunalo baba hayi mina lo baba imazi mlethe ngapha yes ngolo man azwaphuyi manje nene ngaqala ukuhamba samani siya ngopha ubaba lo ngafika kunomkakhe ngengekho umama lwana echamwekana wakhuluma ukuthi sure leli sithi uyakuthini yena wayichiwe licala yini ukuthi umuntu engayijele inkomo ebese phundwa waphundwa uma lo wazambhelekezela ehlobeni zakhe lo ekhuluma ngakho esithi hayi manje khona kumkami lecala linganani yena umuntu wayesejele icala kalalo waza umfazi thina besifuna ukweluleka umama lo one singeluleka umama lo sele ngizodalana uyakwazi ukuthi
ichazi yakona Kayinkulu. kayinkulu vele ngoba lo wayengekho Le wayichi. andiyabona So lo mama lona indoda kalwana mama lona opposite la. Wayevele sithi ukuthi ahambe ngoba le phela ikhulu. Ngeke ngamwayigcina ngokuhambisa izakhiwo zingani sesazwini. Wayebaqabana nje. yebo nokuthi babaqabana sakuzo wena nkazana wena hlakanipha isikhathi andi ubaba lo labantwana bangela 6 khangela ubone manje kuyalo abantwaneni 6 andi wena ungazi ube lesibindi somntwana 1 yenalo because ikhathesi wena umkapha umfunini mina ngathi ngamfuna hayi mana lalela khuluma la phendula umbuzo umkapha umfunini eqinisweni ngamano uzwanuze mntanami eqinisweni qinisweni sikhuluma abantwana 6 andi 6 andi against 1 wena ungezake wachiya abantwana ukuthi badubeke kathesi ngendaba yomuntu nje ubaba lo angakugcina la uwezwa futhi unandi bakhe ngoba kathesi uyamprotect lalela wezwa unandi bakhe uyamprotect but wena manje xa kade uhlanganiphile andi ubufuza ukukhuluma iqiniso ungakhuluma iqiniso andi khona ukuthi nasesimenda andiyovisa sibanda sesimenda i-relationship yakhe because abantwana 6 laba ufuza ngabadubeki andikunzisa ere weneke lunga ukwenza ma were mzukuru zvandi kutaura ka ndikuti mwana uyu handika haisi mhosva yekuti murume akaenda kujeri handika zvakaitika iye ngataure chokwadi isisitsedara handika tomenda because mufana uyu achiuya pana vakati mudzima vangu ndomuda izvi zvemwana uyu handika ndoda ngoripawo zvishoma ini mudzima vangu ndomuda tikatomuudza tataiwa mukadzi haumutereteri kana zviripo zvakaitika ungosipo handika togadzirisana sevanhu ndo zvatikutaya ngotaura chete nemwana wako muzukuru iye manje handika ari kunzvenga ari kuti paaitekesa nzungu apa isusu takafeya ka mukadzi wouyu mufana uyu muzukuru wanjerere ka wamambo njerere handika zvaari muzukuru wamambo njerere mupurisa wangu uyu paainovapasamanisa akataura kuti vakapesana uyu nani nemudzimai uyu nekuti murume akangotaura zvinhu oindisa kune uyu but isusu kuti zvese zvazvina basa handika uyu muridzi wemamira muzukuru poterera iwe wanakirwa nechiure ka hauchadi kuti nzwisise isusu manje hatizodi izvozvo imbonditerera ndikutaurira zvadaro handika murume uyu anotozikamwa ndiye baba wemwana uyu zozikamwa vanozviziva saka isusu tinongoti uyu akataura chokwadi handika isi todhila todhila nemurume uyu kana tadhila nemurume uyu manzwa vazori kana tadhila nemurume uyu hambozoripi zvinhu zvamusiri handika iwewe geza munhu uyu handika nekuti wakazvarichi nemudzimai wake chete tatopedza hapana kana nyaya yekuti hanzi munhu ano hazvifambi waenzo uropa nzwisisa but uyu asi kuda ka kunzwa ndosaka tabvisa vanhu wanza iwe muramu iwo uri kuseka uroona makarema iwotazi patinogadzirizozikana ini ndogona kutotora vanhu vese vakandiudza izvozvo vemumeya mudhuzi gari zvakanaka manje kana but iwewe tipere taurai chokwadi alright baba wacho walipo tandombozivi auzivi man pamusoro idari sumuka musikani sumuka munoziva tichiyamba kana tichitonga hatitongi munhu tinotonga nyaya uye hakuzi kutonga kuedza kukuyananisai kuti munogara zvakanaka sure kwamuri kubva mauzisa right avo ndo baba venyu vekuberekai toda kutendai baba maita zvakanaka mukaperekedza mwana makambotaura here makamboona here nguva yekutaura nemwana uyu padambudziko iri rakaitika muri mega zvemusina da makataura baba ndimupashaka yakumai makataura navo
Sumukai baba kana mtaura. Right. Baba Msataura msatu musumka. baba vanga vasati vabvuma hanzi makataura baba zvandiri kuedza kutaura ndazvokuti dei makawana mukana wokutaura nemwana nditi musati mauya kuno asi dei makataura mapiwa uso sehuri pana nditi ka maikwanisa kubatsira mwana zvizere kuitira kuti agamuchire kuti iri idambudziko nditi ka asi maune handiti ndiye ngwasha wenyu akasungwa zvechokwadi akasungwa mwana akasara ega pamba mukaona ave nemwana uyo asipo mukambomubvunzawo here semwana wenyu because uyo habvi kumhepo kakune zvakaitika zvakatsiva ava vasipo nditi ndingati ine njoka yakwanema saka zvizhinjika vana mai ndo vanenge vari ndokuona saka nguva kuti ndowana nguva yekutaura izvozvo hai right chirwai manje patofa mabatsira mwana nditi hatiri mukwasha wenyu makombe zvinozorwadza manje amai ava vanofanira kutaura chirwa makombe mwana uyo akaenda kudhieni kukazobuda mwana wayo akafanana nababa ava handikani inoita hondo mambo tisingamboendi kure kudna ka ndokwatatarisana nakwatiti asi iwewe waiunikana nyaya iripo handiti ndekuti iwewe wati zvinhu zvidikidiki ndakamuwana pakufamba nditika asiri wevava nditika apa at the same time usingakwanisi kududza kuti ndewani ausikonotwa kutamba nedare kutamba nedare asi dewoche bwezi still handitika iwewe uri kuti kana asiri weuyu handiti apa handitika uri kuti haisi mhosva here ai mfuna pendura pindura saka manje uda kukonya chiya iwo ungatadza kutaura yose iwo uda kumira murume wemunhu you are stupid haumiri murume wemunhu iwewe kubva kuvanhu vakataura vachatogwa kana uchida kuti vatogwe seumbo handiti nauyu handitika iwewe chauri kufungidzira kuti vari kuti uyu ndiye uri kufungidzira kuti vanhu vari kumuvenga kana kuti vari kuti ane mari kana kuti vari kuda zvinhu uri kufungidzira chiiwe haina ntombozivi yes usitini mina nami ngakufakazi kunyanya ngafika ngisiyabona umfazi kabhuti wami suke emzini wami ngiye kubomama emaplazini athi inhlezi ngabona umayigulu lo wethusha nosakhiwe umphakathi abayekela bake bahlala basuka bahamba baye emanzini usakhile nguphi lo uba umntwana ethwele izigubhu lwami nayithwele izigubhu mayigulu wami nayithwele izigubhu bathi sebebuyile ngambuza ngathi mayigulu wena ngizwa umntwana lo okabhuti wami ongumfana ongaka ubuye emzini wami ngathi uthi anti sinobaba mina ubaba wakhona mbani wathi ubaba wami uba usakhile ubesithengela ichukela amafutha ngambuza mayigulu abantu bathi wena uthandana nosakhile wangithi batete amanga kwayiri nemanyanga aridi arikuthi kumangabe sithintana naye uzaphuma na umntwana umama zala lo umnyama lo mntwana lo mnyama ke izixatha nayo umama zala manga ubhuti awona mama yinje umgodo yinje kanye umama zala manga ubhuti wamethu yambuza esanda kusuka ejele athi umntwana ngoethareni iwe chemanzi esitsho kumkhwenyana so thina sikwazi ukuthi chemanza wona ethethisa umkhwenyana kubuhlungu kithi ngubhuti wethu uchemanza nguphi ubhuti phela ethethiswa ngumama zala Uthi chemanza ukukhuluma. so wempabanga hayi but omama chemanza yes Sorry wakho. Inini ndiri kugara mukhatungu. Ndichibva kwane mangu ndakafonegwa nemwana chigwara. Zvikanzi mai mwana wanya unogwara. Zveshuwa ndakasvika kuti ibva kwane mangu ndikati baba sekuzvara. Rega ndinoona sezvomukasha wangu akasunga. Rega ndinoona chi mwana wangu kuti ari sepa kugwara. Ndakasvika zvokuona baba. Ndakavata ndikabva ndaenda kwana 7. Pana baba apa. Kana achiti ndimaka ndakusvika vati mimi. Ndakasvika ndikavabvunza naye 7. Kwasha wangu akasungwa akasiya mudzimai ari mudondo.
kumbomona wena ngathi atishile ndimkhona ngathi arasebele manje babo ngathi zvikayite here muri mune mhuri dzamakasiywa nemukwasha wangu zveshova baba ndakagara 7 months ndiripo zvechokwadi ndagara 7 months ndobva ndagara mukwasha wangu achibva abuda mukwasha wangu ndobva ndafona 7 months ndobva ari kuti 2 years aiwa ndiri kubvira kuti ndava ne7 months ndobva ndaenda kumba hallo mukwasha makabuda akati ndakabuda mai hati mukona ndobva ndauya mwana wangu mukomana ndobva awana mudiki ndobva ndaenda kumba kunotaridza baba ava mwana kuora ndobva ndasvika kuya ndobva ndadi ndobva ndagara chinzoyaka baba ndipakafona mwana uyu mwana wenyu akauya asi mumba hatiri kudii hatisi kuwirirana kochii sekuti kandiri mai kaonekaze kuti munhu ane mimba ine handingazvizivi vana baba kochii hanzi izvo zvakatondorodzera demo kuti ibva pano zvishuwa izvi ndakabva kuya ndauya semunhu ndinogara mukati nevana vangu vakomana vakuda panzava ndirotovapo izvi ndakatova nechitupa changu nemwana wangu mukomana nemuroora tinotova takagara chese mukwasha wangu aripo to handiti akabva kujera kayakagara mamanzi avo varipo kudzamara mukadzi akabadzigwa iye anga aripo mukwasha wangu handiti ndiyenya kunditi mai ndakuenda kuchipatara nemwana wedu zvakanaka ndakatevera ndogara mari yangu ndikasvika ndikaona mwana wangu aripo tapesana mukwasha wangu akatosvika pamurooro wangu akati ndandati mai varipo vadii vaende kumwana wavo apona handi muri kuona vakatora vakagarisana zvakanaka asi handozivi kuti papa mukwasha wangu chii chakazoitika kuti nenewo ndivambwe zvadaro manje ndobva vakati manje mukwasha wangu auya nemwana wangu mukomana ndobva vauya vana baba mandinovata ine mukwasha anopinda here munovata vambuya anopinda here mukwasha apindi munhu andakatuka mwana wangu mukomana ndovakapinda nemumba mangu mandovata ine mwanangu zvinoita here zvakanaka manyaya kutsanangura isusu takupa judgment makombe zvazvave kuzvino isusu taakupa judgment yekuti vaende kudna vakaregera kuya nedna isusu taakuproceda nemuono wedu wataona isusu tazviona kuti mwana uyu ndovababa vaya tazviona uyo anofa akafanana hapana kana hatigoni kunzvengewa but imimi weningilunga imi munofana kungwara mwana uyo anourayiwa uyu izvombe ngaasadaro kana akangwara ndika ngaataure chokwadi isusu timire nemunhu uyu timucharge zvipere kana kuri kuti anochengeta mwana wake amuchengete nyange ari pamurume because mufana uyu haagoni kunangira kunonzi kudii kurwadziwa iye ane 6 vana namai avo 1 uyu ndiye wechi7 ndo azomitiswa negomba uyu ari kujere tiri kuzvinzwisisa uyu manje ari kumira romwo ndofunga akapuhwa mari but vanhu kucommunity vanozviziva munoziva here kuti vanozviziva takamitiswa nemurume wemunhu ari kudhifenda chikomba saka kuungadhifenda chikomba iwe une mhuri yako plus into angayasi iwe chausiri kuziva musikanaka ndechekuti dare rotoziva kuti uchiri mudiki nyama dzako dzinosumuka exactly handiti izvozotozikamwa nedare kudarika maziviro unozviita handitika then uyu handitika idambudziko rakaitika handitika iyewo kana nyaya yekusupervisewa nedare handitika haazokumukire hasha sedzaangakumukire nezvauda kuita izvo zvinogadzikwa in the sense yekuti iwewe wakabatikana semunhu wenyama handitika izvozvoka zvine pazvo pazvinoisiwa handitika then uyu wazvigamuchira kuti ano zvaihodii handitika inyama kai tiri kudhira nenyama hapana munhu wesimbi apa handiti ende hakuzi koti yechirungu yekuti kuchaiswa imwe mitemo inokunda kuronda zvakaiti makombe vanhu vane chihure mumusoro vanonetsa asi kutohwa ari kuti mopenga into ayicatshanga ngolumama Nkosi ucabanga ukuthi mhlawumbe wadopha umntwana lemazambaneni ethengisa ayisilo kuqala kulicala ngoba umuntu wena lo wampha umntwana lemazambaneni sizamfuna futhi khona ngoba siyo nyamazana lephela umuntu ophile ebantwini uzafuneka izithupha uyasithatha usithi ngesikabani uyafuneka futhi yena lo wakundeka emazambaneni but iqiniso elihle ngabe ngumuntu lwana ocabangayo ngabe icala lakho uyalipholisha la umuntu lo la ngamehlo lokubona uyabona ukuthi isigebenga lesi silomntwana lesi ende kumazambani iko kwanditika
choro imi mukanyepedzera kuti hamuziva ndirika but hamungasviki pakuti hamuzivi kuti makarara nani choro asina kupitira ndirika saka vanhu vese vati chavahada ndirika vese voenda kuti DNA ndirika obuda nekumazambani kongo moya woshuro wakubata babizeni lava babizeni babwini yes ufuna ukuthini so ngakuhlakaniphi usoprazi kanye abahlala kuyo indaba leyo uyayazi usoprazi nguye wahamba nobhuti wami lo esiyakhuluma alright it's okay siyambhale wena ngolomani sesifuna ulokuzeni uvuzishene wakhona la bantu abanye abakhona ngale but meanwhile sesifuna iDNA futhi ngakumala kamnyala ngabhoti plan lokho hayi athi umntwana obutshontshela vele uphume fana amazi kudala ngithala imali kodwa emboni right uyapha samanje wewe makuyakusungisa nawo bayela isathi yaphela iwe lo implicator ukuthi nziwe wakamitisa maya iwe uziprove ukuthi awusi iwe mpulisa wami mkazi uyu Sibande wena ku DNA quick there you pay the DNA iwe kana kuri kuti awusi DNA kamuta uisa wachakulipa bala Sibande wachakulipa yolo tswaka mali ye DNA imoyenda ku DNA before the next court date emswa 25 we need the result here in the tola titile wa mwana atakunyolela masamanisi to batapeza ngozi lauro ayisi nauro yakanaka ndakamba ukuvunza iwe ndikamba ukuza ndikamba ukupa as a piece of advice ndikatayiwa ka mkomana yakangari kujere iwe wakapindwa nemoyane wewe wechuno kana woruchiva handika ukaramba mukazi wako uyu ane information yakambokonana nemukazi uyu zvozikama mwaprazi vanhu vari kuchitaura iwe saka ini ndiri kuti iwewo zvandatenderana newe panapa ndo zvandakuita iwe wotsvaga mari moenda kuDNA to set you free kana usiri kana kuri kuti vari kukudefoma they will pay you vari kubhadhara deformation because hatingarambi takachengeta nyaya itakadaro hatisi kuda izvozvo vese kana iwe ningi iwe lunga iwe ndara iwe imimi nembowo mune mhosva anonoziya haisi yemwana wako chete akazvara ndeyako iwe futi une mhosva kumukwashi une mhosva kudari dei makamuona ane mimba makamubvunza ndepi iye murume wako ari kujeri saka isusu tiri kuti vonobatsirana uyu tatopedza naye nemi dare rino harigoni kunhangira kutenderedzwa nevanhu nasa isusu totonga matara hatidzidziri kutonga hatidzidziri kana mukada munoperegwa nematanga mese makadai munoperegwa nematanga aisati basa nemiso hatina basa nemi garai mazviziva munoperegwa nematanga hatina basa nemi titenderedzwe vanhu vane mashava echiuriso yokuti unonozvara neumwe nhingi neumwe murumewo nemurume dai akahura akaita zvokuhura asina kuzvara zvazviri nani kwete kuti wahura wazvara wakuramba zvinhu zviri pachena zvinooneka izvo hatitisi vanhu vadika izvo saka iwe zvizive munotsvaka mari yacho mopedza yesu musiti inoni ive nsita njengokuthi ngubaba lo mntwana ade bengakabuza ndike libanike isikhathi bake bayabuza hayi khona thina sesiqedile tata sesiphambili ayikho nemuva lapho otsho khona lo yowamala ulini ini ndawo amchitaura kuti ndine panda hayi wogona kutaura zvakawanda ndiwakanga wakunokoraivu kamusiya paya wakuda unoroya isachitaura zveuroyika ndiwakanokoraivu haisi aisiwina
Mambo ndanzwa muchitaura kuti muri kutarisira kuti kusvika musi wa25 panoita next court ndinge ndawana mari munenge muchida maresults handikwanisiwo here kuti mundipe mukana wofuti wekuti panoita court yamuri kutaura next one ndinge ndawana mari. Unenge wawana maresults acho hazina basa isati kurambiri zvatoda pano maresults court date yemuna June handikambani precious ipapo toda maresults. Mupurisa wangu ngoromana anenge anouya munoenda naye munofonerana mopanana manhamba moenda mudhine wena wakatesi ungalolihloka uyabeleje velu lolihloka uyabeleje nda ngumfazi wako phela tololihloka Yari 29 June. 29 June. No patola mari results. 29 June. Imari inodiwa kuti isi mari yakawanda kutora ropa isi. Unonovhunza ndi unoshanda tsana. 29 June. Unoshanda tsana unonovhunza. Musayinise lo usifuna mari results mhla ka 29 June. Awe DNA le umngoromani uzakathatha abanye abantu futhi amasamanisi abhale lovuzijela bakona sibafuna lapha mhla ka 26 mhla ka 29 June kwakhona straight ayeza ke supportiswa hayi iwo ubhepana bafuthi unotora semantora waka la kuita umuswi ubona ukuthi unoshiya umba kwakho usitshona Bozetaneta eso unoroya eso tizenza kasukuliza mlomo wako wayela uri bifu uyu mama wenhlabathi phela wese kuba inhlabathi wajiyi Zambia phansi kade ngakwazi bona my intelligence force alright, I'm sorry. Next 29